Zimbabwe ndadzoka zvakare ende paita nyaya hombe panapa. Zimbabweans have been told to park their cars and cut back on travel as fuel price spiral out of control, with Finance Minister Mtuli issuing a stark warning amid the deepening Middle East crisis. Speaking at the World Bank and IMF spring meetings 2026, Ncube urged motorists to rationalize fuel use as petrol rockets to $2.23 per liter and diesel surges past $2.11 even after the government scrapped taxes despite the shock. He insists Zimbabwe's economy is still on track for 5% growth, declaring inflation will remain stable even if diesel climbs to a jaw-dropping $2.50. Ndo mamirira akaita chinjacho. Mtuli Ncube ane zvivindi zvekuudza vana Zimbabwe kuti pakai mota dzenyu, pakai, because petrol yadhura, diesel radhura. Kana ukatadza basa ine zvakunetsa izvi. Ukatadza basa unoudza varungu kuti mimi pakai mota. Anofanira kunge achidingirirana ndiana. Iye yake yacho ari kukwanisa kuipagere because sekuziva kwatinoita iye, he is a civil servant. Civil servant vari kuchema, vari kucomplain kudaiso. Vanhu vaparikuda kuti patsvagwe solution one inomusoro inokwanisa kunge ichishandira vanhu. Atina kazi chatingaita nyika ina chanokwanisa kuita pasina fuel iri affordable. Transport yacho yagara iri kudhura, chero munhu akapaka mota right, kutotenga petrol kwacho, the petrol is expensive. So to me it doesn't make sense kuti akomana ava ndo respond yavakukwanisa kupa vanhu kuti pakai mota dzenyu morisiyana nekurowa maraunzi. Audze munhu kuti anotisiya rowa maraunzi because maerrands anenge achida kungorohwa pese pese. Ndo zvikutoraramisa vanhu. Aiwa, iyi nyaya yedu kuti itaurwe neni, ida kutaurwa nemi mimi. Munoionawo sei nyaya?